Jesus, for you acknowledge your presence in our midst. Father, we glorify. Father, we acknowledge you. Makanaka Mari vanoshamisa. Makanaka mutoni vanogona. Mwari vanotitira nyasha. Mwari vanotihira. Mwari vanosunungura upenyu hwedu. Hallelujah, church. Hanzi agere pachigaro. Hauna kudizwa ndati agere pachigaro. Hallelujah. Hanzi kunyangwe vana vaseni vakakugarira mukomo. Hanzi kunyangwe vaamonites vakakugarira mukomo. Iye anobva ati kurwa hakusi kwako. Hanzi kurwa hakusi kwako, asi ndekwaMwari. Hallelujah. Vedzinza vachinda vasingade, vegono neveshanje vachinda vasingade, anoramba ari Mwari. Hallelujah! Hallelujah! Toda kumbembewa one more song, the praise and worship. Toinda pamberi paMwari, toti Jehovha, ndaifunga kuti hondo dzese ndini ndairwa. Dzimwe nguva ndaiti kugona kwangu nekufunga kwangu. Dzimwe nguva ndaifunga kuti madigiri andinawo aindigonesa. Asi kurwa ndazoona kuti hakusi kwangu, asi ndekwenyu. Hallelujah! Hallelujah! Timbirei.
Mwari akanaka. Mwari akanaka. Hallelujah. Ndiye anobva ati kuna Mozisi, enda kuvana vangu unovasunungura. Mozisi anobva zara nemubvunzo, oti zvino ndichanoti ndiani wandituma? Hallelujah. Hanzi enda kunoti ini ndichava wandichava, ndiye akutuma. The God, the I am. Hallelujah. The I am is here. The I am is here. Hallelujah. Where muchene ari pakati pedu zuva ranhasi. Ngatiite mheremhere tichigashira mweya muchene. Hallelujah. Mwana anozviitira zvakanaka uyo. Hallelujah. Obva anditi hanzi kunyange upate kufamba mupate wemvura werufu. Hallelujah. Ndobva andipa vapfudzi vanondidzikinura panguva yakaoma. Hallelujah. Panoti kana zvikarema na 2 AM ndinosimudza foni. Hallelujah. Ndoti baba muriko ero, pfungwa dzangu dzasvika padzagumira zvakudai. Hallelujah. Anoti kana Mwari vana kana vachirwara unomhanya kuna mudhara namama. Hallelujah. Ndibatsire kugamuchira mufundisi wedu namama nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Baba namama munotiitira zvakanaka. Kereke inokudai. Ini ndakazvimirira sadunga munhu ndinokudai. Nemhuri yedu tinokudai. Hallelujah. Ngativagachimuchire zvakare nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tinogona kutora ine chipodzero. Thank you very much, President Worship. Ngativauchirire vachigara pasi. Hallelujah. Good morning, church. Good morning, church. Then Baba Mani, my good morning, Daddy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Today is the day that the Lord has given unto us. Hallelujah. Let's rejoice and be glad in it. Hallelujah. Sunday school, Muriko Eroko. Are you there, Sunday school? I want to hear you making that shout. Hallelujah. Wow. We may go to our classes. Hallelujah, church. Yangu ekukwazisana. Hallelujah. Tuda kutora uno mukana wekukwazisa bhodhi redu. Bhodhi rekereke ino unotungamirwa namufundisi wedu Baba Chirichi, mufundisi Chirichi, richiteerwa naBaba Masuka. Hallelujah. In absentia tinoda kuti kereke mutibatsire kukwazisa bhodhi rekereke ino nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kukwaziswawo boka remadzimai rinotungamirwa namama vedu, mama mufundisi Mama Chirichi. Ngativakwazisei nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Ndoda kutora zvakare mukana uno kukwazisawo Men's Fellowship. Hallelujah. Kereke ngativakwazisei tichivagamuchira nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Vana nababa nanamai vari mukereke muno, inzwaiwo kugamuchirwa nekufukidzirwa nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah. My youth, do we have youth in the house? Do we have youth in the house? Inzwai kugamuchirwa nemuzita nemuropa raJesu. Hallelujah.
My teenagers, are you there? Teenagers, are you there? I receive you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Do we have visitors in the house of the Lord? Tinova yedzere. Wow. Wow. Vakadaro ngatimutore chimwe chidano. Tingoya kumberi kuno kuti kozivana the AF February 20. Titambire mauya. Hallelujah. Is there anyone who doesn't understand Shona? What language do you speak, my brother? I'll speak closer today. Hallelujah. Don't worry, that is here. You interpret for me. Hallelujah. I'm going to, I think all of us will understand English, eh? English there? English everyone? Good. So that I don't repeat in Shona. Alright. My name is Mr. Moyo. I'm married to Miss Moyo. I used to live in Miss Moyo's house. Now I'm living at my house. Miss Moyo. Hallelujah. We live in Florida. Hallelujah. If you can introduce yourself in that manner, that who are you? Where do you come from? How did you hear about this church? Are you here forever? Or you've just came to visit us and you are going somewhere? And even if there is somebody who invited you, it would be nice for the church to hear who has invited you as well. Hallelujah. So I will start with you, my sister. Thank you. Hallelujah. Sarah kunaitwa my adesu kanoti Christine. Chechi ndakaiona kuna sisi wangu walikuwa hapo manunzi mai. Yeah. Dabo telare natimbo ya disofisita umzwaranas. Amen. Hallelujah. Nizitaramu ndinonzi Samuel Muti. Tichini ndakanzwa ndimuzaya wangu. Tinobva kuswa nevhiri. Mazuva kuzopinda chechi kuzojoina. Hallelujah. Hallelujah. My name is Mavis. I stay in Florida. Tunopinda AFM. I was invited here by Sister Christina and Ndawazopinda Pan. Amen. Amen. Indretwa Mesauramba ndinopinda AFM in Zimbabwe kuManicaland Central Province kwaMutare pasi pabana mai Petro. So look at the Kakiso, Jopina. Hallelujah. Indonzi Rosaline Butiro, na buya na mama panda pochikondo panda andi tinde buchechi, na andi sese tinde FM notin
ndiyowabhoda FM Facebook, so ndafaka partners. Amen. Hallelujah. Sizakuitwa Believers Story. Ndoba usomavili. Church ndaoita kumina system wangu ndazo kwa church. Hallelujah. Should I speak English or Tet? Okay, my name is Mawande Morris Selimitz Lufundo. I'm from Assemblies of God, Orlando. I just relocated this site at Horizon. So I was looking for a church where I can fellowship. One of my someone that I stayed with at the yard, he told me that there's a AFM this side. So I was like, okay, there's an AFM at Orlando, which means I must come fellowship this side. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. My name is Bernard Shumba. I live in Ramsey. I haven't been to church in 10 to 12 years. And I was supposed to come here by Lolita and Eva. Hopefully they will force me to come back next week. Thank you. Hallelujah. Bazalwani, we need to go and force people to come to church. Amen. Amen. Thank you, visitors. Thank you very much. You are welcome in the house of the Lord. The papers that you are holding there, they talk about our church. It talks about the history of this church, where we are coming from, where we are, and where we are going. Also, you find the numbers there, also numbers of our pastor. It's also on that paper. So when you are done, go and fill in. There is a form that is there. Please fill in your names. And your contact details. We would want to get in touch with you in the coming week. Please, you can either come and drop it, that paper on the offering basket, or drop it off by the information desk at the back there. Okay? Thank you very much. And after the service, the secretary will want to see you. Please, let's meet there, those cream couches there for just a meet and greet. All right. Thank you very much. Maitabaza mavista zenu. Mungu ametoa kibeni chikara pasi chivaomberera. Hallelujah. Hallelujah. I think today one or two items. The first one is a vote of thanks from the youth. Youth come, please. Then also we have Sunday school. If Sunday school can quickly come as well after the youth. Hallelujah. Mangwana nano ndongotenda baba na maimfundisi chirichi nditende futi our leaders, our youth leaders. On Friday takaendeswa kudina yema tertiary students and takadzidziswa tikapiwa ma-advice on tertiary life and becoming young adults. Yeah, takaudzwa zvekuita. It was fun. We ate, we enjoyed. Thank you mama na daddy. Titende futi board rakavabvumirawo kuti vaende nesu. Titende futi mama na maimfundisi mama na our leaders, Baba na Maimoya. Thank you. Nansi maimfundisi moyo. Aiwa. Slipper of the tongue. Muregerere mwana wangu. Hallelujah. Sunday school ichuya. Tichimba kamoka yenyu kai. Maoko. Amen. Zakare. Ombera maoko.
Good morning, everyone. Today I'm going to sing for you. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. I am one of them. Where Jesus anointed. He know the past. He know the past. I am one of them. Where Jesus anointed. He know the past. He know the past. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. We are the new generation. God is rising. Find the boys of Jesus. Find the girls of Jesus. People who love Jesus. Iwe urigamba, indidirigamba, Jose Mbagamba, Ejijigwa. Iwe urigamba, indidirigamba, Jose Mbagamba, Ejijigwa. Iwe urigamba, indidirigamba, Jose Mbagamba, Ejijigwa.
Ngatiuchirei vana vedu vachitora nzvimbo dzavo, ngativauchirirei. Haleluya. Vana vedu vanogona. Haleluya. Nguva ino nekuzara kwayo ndakuisira kuna ntate. Hanzi chero chavanacho vachida vanacho, ukanga wati ntate vanokupa. Ndanditode iri defender. Tinotenda, regai titende baba moyo mangwanani nokucheya kwakanaka mangwanani ano. Tisvikewo panguva yezviziviso. Ndichatangawo nezviziviso zvabva kunana mama. Vanotizivisawo kuti musi waFriday 9 August hanzi tichange tine all night prayer pano pachechi. Hanzi chechi ichavhurwa nenguva dza7 p.m. asi nguva yekutanga it's 8 p.m. Tiri papo zvakare vana mama vanotizivisawo kuti hanzi this coming Thursday hanzi hatina our fasting. Mangwana setsika yedu yemazuva emamande ese, we have got our prayer and fasting. Ma prayer points achaiswa pa WhatsApp group. Ngatiuyei tose tizobreaka pano pa church nenguva dza 5 p.m. Chiziso chedu chinotevera chinobvawo kuna nababa. Vanotizivisawo kuti hanzi musi wa 20 to 22 September hanzi tichange tine kembi yedu yokupera kwegore. Hanzi saka vana baba ngatinyoresei kuenda kukembi. Saka ndivana baba nanakomana, it's boys and it's fathers and boys camp. Adidika. Saka hanzi ngatinyoreseiwo kembi. Chiso chedu chinotevera mufundisi vachange vari pano musi weTuesday kubva nenguva dza 9 a.m. kusvika 3 p.m. Vese vanoda kuvaona hanzi makasunungukawo kuya panguva idzi. Uye tinokwanisawo kuita maappointment kuna secretary, kuna PA wamufundisi. Ofisi ya PA ndo yakanyogwa pamusoro apo. Chiso chedu chinotevera chinobvawo kuvatungamiri vecouples. Hanzi tichange tine wa couples dinner musi wa 26 July ndio Friday inotevera iyi. Hanzi muripo wacho is 260 per person. Ngatinyoreseiwo kuleadership yecouples. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo neutungamiri rokutanga Rodport West Cell Group neHorizon View. Hanzi tine utungamiri, tinokumbirawo kuti panopera kereke Musare tionane. Our media and marketing team encourage us to like and share zvavanoposta pama-social media platform avo edu. Vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paInstagram, uye vanowanikwa futi paYouTube nepaTikTok. Chiso chedu chinotevera chakananganawo nevaenzi vauya kuno kumberi. Tinokumbirawo kuonana panokupera svondo yedu. Ngatisanganewo pakona apo pakanzi Connecting Lounge. Regai ndipedzise mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. We can pray our tithe through ma-EFT. Tinokwanisa kuita futi ma-ATM deposit. Account number ndo iri pamadziro iyo. Hanzi 1122335288. Kumashure uko ku-information desk vane swiping machine. Tinokwanisa futi kunoswipa ma-cards edu. Uye tinokwanisa kuya nayo pano pamberi panguva yezvipo. Regai ndisire nguva nekuzara kwayo kuna baba moyo muchindiombererawo chinogara pasi. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, Baba. Hanzi chatsvuka chikakwata namai Chisamba. Nguva yangu yapera. Asi hanzi mukanaona tsitsi. Ranga riri gore ra 2003. Uri mugovera. Kazuva kachibuda. I remember it vividly. Hallelujah. Angane imwe keroti anganayo mazuva yainzi keroti. Hallelujah. Ndakamudawo. Hallelujah.
kereke yaJesu nditenderewo kugamuchira nemuchindibatsiro kugamuchira mai moyo. Haleluya. Chimbosimukira vanhu vakuzivei. Haleluya church. Tikabva tawanirwa nyasha, Mwari vakatipawo vasikana vedu vatatu, munotida Ishe, Mufaro waIshe naMia the Great. Haleluya. Haleluya. Tese takasimuka. Haleluya. Vananzi wada kutamba asi kana kutoti present worship uyai ameno. Mfundisi uye mutore nguva yenyu nekuzara kwayo. Vana vamirira. Haleluya. Haleluya. Tinogona kupfuura ipapo tichigamuchira mufundisi wedu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Titende baba namai moyo vanga vachicheya, mai mukomba choto vati lidila ku intercession namai mufundisi vanga vachishumira ku English service, vese vane ma responsibilities avanoita behind the scenes for us to get where we are now. Mwari verugare vachikudzwa, vanoshanda kumuviri vashe handei kumashure, Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Tenda baba manhivi nezviziviso zvavatipa nhai. Mwari verugare vachikudzwa. Ndinotenda Mwari kuti musi weThursday zvanzi hakuna fasting yemadzimai, but chechi yese inenge yakatsanya musi weMonday chipiri nechitatu, tichiuya tichinamata pano tichidzokera kumba, tichiuya tichinamata pano tichidzokera kumba, tichiuya tichinamata pano tichidzokera kumba, kureva kuti mangwana chipiri nechitatu tese sekereke tinenge tichitsanya tichiuya tichizobrekera fasting yedu panapa. Mwari verugare vachikudzwa. Kune vanenge vatadza kuuya pano, make sure kuti you give yourself time to pray. Don't be a cheater of the time that the Lord has requested from you. Amen and amen. Ukafarira kudya pari kutsanya vamwe, Mwari vane tsika yekuzokutsanyisa nguva yako vega. Unoziva here kuti pamwe pacho dzimwe hondo dzinonzi tsanyai, mukadziregerera unogona kuzoita mazuva usingadyi pasina akutsanyisa, but maconditions eupenyu anogona kukumanikidza kutsanya, ukatadza kutsanya nguva yaMwari. Unenge uchichiona chiri papo, wakachitarisa chisingadziki, kana kuchidya chobva chashaya test. Unoziva here kuti upenyu ukavhura rimwe chapter, unogona kudya ukabvunzwa kuti uri kudya mazai here kana matemba, ukasaziva test yacho. Kana tati tiri kutsanya sekereke, it's a prophetic word, everyone is fasting. Mangwana, chipiri, chitatu, tonamata. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Rimwe gore ndichiparidza ku Orange Farm, ndakakumbira church kutsanya, imwe hama ikadya. Payakadya, yakadya zvekudya zvekunyatsodya. Pane vanhu vane tsika yekunzwa Mwari maseasons avo pasina vanhu vaMwari. Akadya vadya, then vapazoita problem mufamily. Akaita dzinenge mwedzi achindiudza kuti mufundisi, I can't even take food. Kusvika vanhu vakumumwisa mvura inopisa. Angotadza obedience ye 2 days. Just fast. You don't die. We are only abstaining from food from midnight until 7 p.m. Aina umboreba nguva iyoyo. Amen and amen. Ngati ndei tinotsanya ma-adults ese hande tinotsanya from youth until ma-teenagers vari ku-high school. You can eat, it's fine. Tichakubatai paholiday kana nguva yakwana. Ndichiri ipapo ndine ma-teenagers kusanganisira ari kufamba uyu. Anga akagara time yese present worship, kubva ku praise kusvika ku worship. Handizivi kuti mwana wani,
vabereki ngatiitei tsika yekuti vana vedu pavanonogara apo tipote tichisimudza meso edu tichivatarisa. Akaramba kuimba muchechi, akagara muchechi ari muteenager, paari stubborn muchechi, level of that stubbornness yakakura papi kuna teacher, yakakura papi munyika. Just praise yese anga akagara, worship yese anga akagara, and there are 4 boys zvezvakagara zvakadai so. Iwe baba wacho wakamuti tuzu so asikarohwi nehana. Ndinokuvimbisa vandabva naye kumbaka ndikangomutarisa ka1 akagara pasi vamwe vese vachiimba, anotonyatsoziva kuti atmosphere yatochinja neenvironment yatochinja. Vana baba, stand your ground. I repeat again, chinhu chinonzi baba, it's a symbol of authority. Ndosaka izwi rako risina kupfawa riri hoarse is to stand authority. Hakuna mwana anoya nemubereki osvika ogara service yese. What are you saying to the teacher? Haatye Mwari, angazotya teacher. Vana baba nana amai, let's be watchful and be vigilant over our children. Submission kuma teenagers, it's not requested, it's forced. Can I repeat this? Submission kuma teenagers, it's not requested, it's forced. Vachashika nguva yekuti dzaakushanda, dzaakurizena, right, kana vakuma early 20s, then we can work with them at level of understanding. But kuma teenager, we force it. Unfortunately, every habit that you learn when you're a teenager is the one that sustains you when you're an adult. Step dzamuri kufamba idzi makadzidzira muri ma-teenagers. Ndotaka vamwe vachifamba unga wakaremara. Akaidzidzira ari mu-teenager. Those habits may never go away. Ukadzidzira kutuka uri mu-teenager, you may never stop unless you get deliverance. Ukadzidzira kutaura vauga language uri mu-teenager, you may never stop unless you get deliverance. Mabereki, let's be vigilant. Kana achirwara, you know. But kana asingarwari ngaaite zviri kuita chii, vamwe Mwari verugare vachidini vachitibatsira. Nema-teachers ekusundays ema-teenagers, I think we need to devise a way yekugadza ma-elders kuma-teenagers. Discipline must start in church, goes to school. Discipline starts at home, goes to church, goes to school. Tikaishaya kumba nekuchurch, we will never find it in school. Ndosaka tichizokumbira vanhu kuti ngatingopfekaiwo musi weSunday. Timbotangira ipapo. Tarita munhu ari padhuze newe kuti Jesu vanondida, Jesu vakanaka. I am so much interested in the youth. I have so much interest in the teenagers. I've got double interest in the Sunday school. Dzimwe mbambaira dziri kutinetsa hadzichaswatudziki dzakatadzika pauteenager. Vamwe vabereki vari kuto chikafu chiri kudyiwa nevana vako wakachigadzira uri muteenager, unonyora O level uri muteenager. Pari kurara mwana wako wakapagadzira uri muteenager. Hembe dzavakapfeka, you designed them uri muteenager. Nevamwe varume vamugere navo makasangana navo muri mateenager. Saka don't say achiri mwana mudiki, they need to do my right decisions right now, because those decisions may sustain them into the future. Amen and amen. Imbotarisa munhu ari padhuze newe uti ramangwana rinorongwa naJehovha, asi ini ndinoisa appetite to it kuti Mwari vandinzwe. Amen and amen. Imbodzokorora ipapo kuti Mwari ndinzwe iwo padera mangwana rangu. Ishe vakatifuratira hatina kwatinoenda. The love of Christ would take us to places. Rudo rwaJehovha runotiendesa kure. Tikashaya Jehovha kurutivi kwedu tinoparara. Muzita raJesu. Regai ndikumbire vana baba vari kumashure uko, meso angu anoona here kusvika uko. Regai ndikumbire pakati pavo, ndikumbire ndikabvisa magirazi ndinoona zvimwe zviri nani. Alright, regai ndikumbire baba Mutwasekwa vanamate.
tikotamise uso wedu tisvike patinoita muviri washe. Muvhangeri mutivase kwavanamati. Ngatinamatei. Mwari Baba, toda kutendai mangwanani ano neropa nerumwiri wenyu zviri pamberi pedu. Mwari, makataura mushoko renyu mukati tiite izvi tichikurangarirai. Tauya mangwanani ano seRoda Port Prayer Center kuzozadzisa shoko renyu Mwari. Mwari, patava kutora ropa nemwiri wenyu mangwanani ano, tirangarirewo sekereke mangwanani ano. Mwari, wauya wachirwara mangwanani ano, ngavawane kuporeswa kwavo panzvimbo ino. Mwari, wauya wakaremerwa Mwari, warangarirewo mangwanani ano. Wauya wachishaya pekutangira Mwari wamasimba ose, masuo ngaazaruke mangwanani ano, muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Tiri kutenda Mwari zvakare patasvika panguva yemuviri washe tichirangarira kufa kwake nekumuka. Iye anoti itai izvi muchindirangarira, ive tsika yekundirangarira nekuzadziswa kwemurayiro. Regai ndiverenge shoko raMwari kune vaya vanoda kurinzwa richiverengwa kuna 1 Corinthians chapter number 11 verse 24 inoti, when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner he took the cup when he had supped, saying, this is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. Pavamuti vanamata regai tese pavari kuita madeliberations avo nemafambiro, iwe umbotora nguva yekurimainda kana mweya wako kunashe kuti pandiri kutora muviri washe ngapavane chakanaka chinoitika kwandiri. Hande pamberi paMwari timbowana mazwi ekutaura, vana baba vachiva ready kuti vazotisevha. Hande iti pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Kufa kwenyu nekumuka kwenyu Mwari mucherechedzo wekuregererwa kwezvivi, mucherechedzo wekutanga patsva kurarama, tichirarama mamuri, imi muchirarama matiri. Patakutora muviri wedu Mwari neropa renyu, regererai zvivi zvedu Mwari, zvatakatadza svondo rino nezvatinotadza mazuva ese, nezvatinosigara tichitadza. Baba, tiregererei zvivi zvedu, mutibatsire tirege kuramba tichikutadzirai. Baba, patiri kutora muviri wenyu neropa renyu mangwanani ano, uwe mucherechedzo unoratidza kuti tiri mamuri, imi muri matiri. Simba remuchinjikwa nekukundwa kwerufu nekudeuka kweropa renyu, zvazvinoreva kwatiri nekunyika yose Mwari, zvizadziswe muupenyu hwedu. Baba, ndiri kunamata tirarame musimba remuchinjikwa, patiri kurangarira rufu rwenyu nekumuka kwenyu nesungano itsva yamakaita nenyika. Mwari wekudenga, zviraramike muupenyu hwedu Mwari, kurege kungova kuzviita asi zvizadziswe matiri. Takutendai Mwari, takupai mbiri yose muzita raJesu. Amen. Tichimbirwa nepraise team, vana baba vachiunza vachisevha muzita raJesu. Iko kuponeswa kwangu, kuponeswa kwangu kwaisava nyore, rakadeuka ropa. Kuponeswa kwangu, iko kuponeswa kwangu Baba, kwaisava nyore, rakadeuka ropa. Yeah.
kugamuchira muviri washe. Ingonoratidza nekusimudza maoko tigokwanisa kurifeya vana baba pamakagara vasati vagamuchira muviri washe neropa rashe. Vana baba vari kusevha, simudzai meso enyu muone pasati pasvikwa nevari vakasimudza maoko. Praise and worship one more time. Tinotenda Mwari kuti tose tawana muviri washe uye tose tagamuchira muviri washe. Pane zvaitika kuupenyu hwedu. Tichiri papo dokumbirawo maladies kungosara one kitchen or no one, tiende panext segment handiti maplates enyu munosuka after. Dokumbirawo maladies ese anoshanda paota mudzoke kuno izvezvi. Tichiimbirwa nepresent worship. Vana vese vanoda kudediketwa ngavauye kumberi, vanyamuganidzirewo vana mama vanoshanda kuota kuti ngavadzoke kusare muno one. Ndiri kukumbira chimbirwa nepresent worship, vana vese vanofanira kudediketwa nhasi vauye tizovanyengeterera mapulpiti wengazi uyai tinamatire vana avo tivadedikete pamberi paMwari muzita raJesu. Dear
tinokudza Mwari nepavachizvitsa uye tinokudza Mwari ne the 2 segments dzatapinda madziri. Praise team munogona kutora nzvimbo dzenyu ndokudaitai manje manje. Mwari verukare vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuti tiverengerwe kubva kuna mukandiverengera Joshua chapter number 10 verse ya 12. Mozoverengazve kuna Acts chapter number 2 verse ya 17 na Judges chapter number 16 verse ya 28. Tichaverenga kuna Joshua 10 verse 12. Pazuva iri Jehovha akapa vaAmori kuvaIsraeri. Joshua akati kuna Jehovha pamberi pavaIsraeri, iwe zuva mira pamusoro peGibhoni, iwe mwedzi pamusoro pemupata weAjironi. Then Joshua spoke to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, Sun, stand still over Gibeon, and moon in the valley of Ajalon. And Ishakarepana Acts chapter number 2 verse 17. Mumazuva ekupedzisira ndizvo zvinotaura Mwari, ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose. Vanakomana nevanasikana venyu vachaprofita, majaya enyu achaona zviratidzo, vatana venyu vacharota hope. Alright, and kuna Judges chapter number 16 verse 28. Ipapo Samson akanyengetera kuna Jehovha akati, haiwa Ishe Jehovha, ndirangarirei imi Mwari, ndapota hangu, ndisimbi hangu maviri. Then Samson called to the Lord, saying, Oh Lord God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray, just this once. Oh God, that I may with one blow take vengeance on the Philistines for my 2 eyes. Hallelujah. Mwari varopafadze vaverenga vhangeri kune vari kushanda kumedia idzosereniwo pane patatangira in that sequence. Tiende kuna Joshua chapter number 12 10 verse 12. Ndikapedza kuitsanangura moisa Acts kana ndikapedza moisa Judges, dai zvaibvira maitaisa side by side zvindibatsire. Hatimboidei text iripo iri pamadziro iri kuti pazuva iro Jehovha akapa vaAmori kuvaIsraeri. Joshua akati kuna Jehovha pamberi pavaIsraeri, iwe zuva mira pamusoro peGibheoni, iwe mwedzi pamusoro pemupata weAjironi. Last week taitaura isusu tichitsanangura scripture yataiti Mwari can be, pataitaura nyaya yereconciliation ndichitsanangura kuti Mwari vane nguva dzavanotaurwa navo. Anditi zvekuti you can talk to God when he is hurt, you can talk to God when you have disobeyed him, you can talk to God when you have disobeyed him, and you can reconcile with him. Pataitaura zvese izvi taitaura nature yaMwari, ndikazotaura nature yemunhu, kuti munhu anorarama in a certain level yekuti chavamupa anowanzokudzosera. Ndoda kuita build up pasemoni yanezuye last week yadaiti cannot exceed it. Panoda chimwe chinhu chinonzi supernatural to outgrow or to overcome that place. Zveva kuti Mwari kwete Joshua. Hondo iyi iri kurwiwa nevaIsraelites vachirwa nevaAmoni. MaAmmonites inotirwa iri zvakare ndoratinowana kuvana vaSei nevaAmmonites vanoungana pagomo nevaMoabhu. Timu iri riri kurovana naJoshua, but pakurovana kwavo kwaita musiyano wekuti vamwe vatopiwa kare kune vamwe.
inoratidza zuva nemwedzi kumira iri kureva kuti haisisina human nature. Joshua apfeka umwari. Ndine munhu anoda kupedza kubatsira kuti muupenyu pane nguva dzaunoda kupfekwa neumwari. Pane masituations aunoda kuti Mwari vakupfeke. Pane masituations aunoda kuti denga riburuke riuye pamusoro pako. Ndozviri kutaurwa nemunhu anonzi Samson. Samson atorohwa panyama, abviswa maziso, vanhu vakamubata. Physically, Samson is done and out. He's taken out of the equation. Vari pamusoro pemba, vari kucelebrata, vagera bvudzi, vabvisa source of power, vamubvisa maziso, vakamusunga, ari kuvatambira. Kuti munhu ana Jesu mukati ane dzimwe nguva dzekuti kana zvepanyika zvakundikana, when you are out and done, when according to knowledge and understanding and human nature you are tied up and you are out. But ndopanozonzi vese vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vana vaMwari. Ndopari kuzonzi naSamson, Mwari, vanhu vakandisunga ava vandiri kutambira handichagoni kurwa navo, handichagoni kuvadzorera, handichagoni kuita chimwe chinhu. But Mwari, chindipfekai one more last time, ndipfekei. In other words, Samson ari kuti isai umwari mandiri, isai umwari mandiri kuti ndigone kukunda hondo iyi. Ndaakuda umwari. Ndopari kuti one last time ndipfekei. Kwandaverengesa kuna Exodus ari kuti ndichadurura mweya wangu. Hanzi mumazuva okupedzisira ndo zvinotaura Mwari, ndichadurura mweya wangu pamusoro pevanhu vose. Vanakomana navanasikana venyu vachaprofita, majaha enyu achaona zviratidzo, vatana vacharota hope. Ngatimbomirai pawedhi rinoti kudurura. Pachirungu riri kuti I will pour out my spirit. The act of pouring is not controllable. When you are pouring something, there is no measure. If you want to measure, you take a jar, you take. Ari kunzi ndichadurura kureva kuti hapana measure. Mwari vari kuti pamazuva ekupedzisira inini ndichadurura mweya wangu. Nyaya yekudururwa kwemweya tinogona kudzoka nayo kuna Samson. Bhaibheri shoko raMwari rinoti paiuya vaFiristia, mweya waMwari vaiburukira pana Samson. Samson obva ava nesupernatural power. Ndoraari kuti akariruza iroro power iroro. Ndoraari kunokumbira kuti one more time ndipeiwo simba. Patinotaura nyaya yedeliverance, vanhu vazhinji vanopfekwa nemweya wekufunga kuti kubuda kwemadhimoni. It's only manifestation of demons. But pamwe pacho uri kutoda deliverance pane zvinhu zvakamira muupenyu, pekuti unonyatsoona kuti mamiriro akaita upenyu nemamiriro akaita maconditions angu ndiri ndega panyama chaiko chaiko hapabudiki apa. Pane pamwe pandaakumboda another source of strength. Ene mukufamba kwedu sevanhu tinoita ma-upsets, tinoita ma-downfalls, tinoita ma-limitations, tinoita ma-challenges, tinoita ma-slip-ups, tinoita ma-mistakes. Vanhu vazhinji vanofunga kuti deliverance only comes when the devil has attacked you. Sometimes deliverance comes from your own mistake. From your own mistake, when you say, yes, I've erred. Yes, I've made a mistake. Yes, I'm down the hill. That zika pasi, or I'm under. I've gone under. I can't come out. That's when you say, I need deliverance. Deliverance is it's only when God comes with another power that does human beings do not understand to take you to the next level. Vanhu vazhinji pavanotarisa upenyu vanofunga kuti life is when things that you can see and understand, but life is defined by things sometimes that we do not see, things that we do not understand, things that we do not comprehend.
pane pamwe pauda kupfekwa nemweya wekunzwisisa. Ndaizvifunga ndikati mweya mutsvene ane nguva yaanoita backward integration kune vanoita business, kune yatinoti forward integration, toita imwe yatinoti backward integration, kureva kuti kana ndichitengesa madomasi ndinogona kuita forward integration ndonogadzira tomato sauce, kana kuti ndoita backward integration ndodzokera kunorima madomasi acho. Anditi ndocontrola the whole process. Mweya mutsvene ane tsika yekuita izvozvo, kuenda pamunhu onoita backward integration kana kuita forward integration, achiedza kubuditsa a certain character, achiedza kubuditsa a certain outcome. Uka-apply this principle pane murume anonzi Peter, Mwari vachinge Jesu apa mazuva ekupedzisira akugadzira munhu achasara akatakura mandate, anoenda kuvadzidzi obva ati imimi munofamba neni. Anoti vanhu vanoti ndini ani? Vakomana the 12 disciples vakatanga kutsanangura. John the Baptist, vamwe vanoti ndimi Isaiah, vamwe vanoti ndimi Elijah, vamwe vanoti mukuru vemaprofita. Zvikanzi naJesu, ko imimi mugere neni munoti ndini ani? Vamwe vese bva vanyarara. Peter bva abvotomoka akati, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro kudenga. Apa mweya mutsvene anga asati aburutswa panyika officially, anga achikuita zvekushanya kuOld Testament. Apa tiri kubridja Jesu auya muNew Testament. Zvobva zvanzi nyama neropa Peter hazvina kukuzarurira, asi Baba vangu vari kudenga wakufemera kuti uzive. But pamusoro perevelation iyi yekuti ini ndiri mwanakomana wekumusoro-soro kudenga, ndichavaka kereke yangu. Woenda kuna Hana. Hana anovharwa dumbu naMwari, obva atanga kushoteswa naPenina. Mweya mutsvene kwaakuzevezera Hana kuti rwendo runo hausi kuenda kuShilo, akanyengetedzwa naElkana. Ingawani ndinokupa a bigger portion, ingawani ndiri worth more than 10 sons. Elkana achinyengetedza Hana. Mweya mutsvene after anyengetedzwa apolishwa nerudo aitwa pambaring naElkana, anoti but rwendo runo haisi kunditendera kubuda mukereke. Vamwe vese vapedza, ini ndaakusara ndichinamata. Mwari vari kufemera Hana kusara muchechi kuti zvavanoda kuti zviitwe panyika zvizadziswe, Sameri aberekwe, vana vaEli naEli vabve pachigaro. Kureva kuti mweya mutsvene ane nguva dzaanopfeka vanhu kuti zvanodikwa naMwari zviitike panyika. Panoitika encounter of heaven and earth, pane nguva yekuti denga nenyika zvinofamba zvese, denga nenyika zvinofambidzana, but chinobatanidza denga nenyika ndimweya mutsvene paanofemera vanhu. Ukanoverenga vanoverenga Bible vachiritarisisa kukomendari, zvinoreva kuti mukadzi waManoa aisibuda naManoa, but zuva iri anosiya Manoa. Nekuti Mwari vamufemera kusiya murume, kumbomusepareta kuti denga nenyika zviite mahwekwe. Mwari kwaakumbosiya murume pasaidi, kureva kuti Mwari vane dzimwe nguva dzavanouya panyika saMwari kunobata vanhu kuti vanhu vabve mumasituations avari. Ndine munhu here wandiri kuparidzira mangwanani angu, kureva kuti Mwari vane nguva dzavanova Mwari kuvanhu. Mwari vane nguva dzavanova Mwari kuupenyu hwako, kuti pamwe pacho unoziva kuti God can even create confusion for him to manifest. God can create a
Mozisi anga akabatwa nechifaro. Mwari kwakusiya vaRevhi vari muchemba yekwaIsraeri. Mwari kwakusiya vana Aroni vakadirwa mafuta echiprofita ekuva vaRevhi, maLevites. Kwakuenda kumunhu asina kudzingiswa, kwakuenda kumunhu akarerwa kwaFaro, kwakuenda kumunhu ari kudya makwai ekuvaMidhia. And remember, these Midianites ndo timu rakazonokiyana kumberi uko raGideoni. Munoriziva? Timu rekurovana naGideoni ndokwaigara Moses, ndokwaigara Moses, ndokwaakarora. But ikoko ndoko unonzwa kuti Mwari vanozosangana naMozisi akazara ufaro, woti ndanzwa kuchema kwevari kuIsraeri. Unotaura kuti Bhaibheri shoko raMwari vazhinji tinoriverenga kusurface, rorega kutibatsira. Ndinonzwa vanhu vazhinji vachiti ndinoda kuita saEsther. Do you know how old Esther's husband was? And do you know how old Esther was? Esther was a teenager who was marrying someone who was in his late 50s to early 60s. Pamunonamatira vana vako chiti ita saEsther. Uri kuti ena anondiigira mudhara. Maimbozviziva here? Maizviziva? Mambo vakanga vatova munhu mukuru aitova nakwini wake, but Mwari vane zvavaida kuzadzisa in a particular time. Kana Mwari vakuita zvinhu vanobuda mutsika dzevanhu, vanobuda mumanzwisisiro evanhu, vanobuda muattitude yevanhu. So ndiri kuti chii mangwananani? Ndiri kuti what is real deliverance? Real deliverance is when the power of God overshadows you to overcome a condition that you could not normally overcome in your normal human being nature. Kana uri wega pane zvimwe zvinhu. Do you know kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti ukatarisa unoti apa handipadariki? Ipapo ndo panotangira Mwari. Shoko raMwari vanati kupusa kwenyu, panogumira pfungwa dzenyu ndo panotangira kupusa kwaMwari. Munhu wese paanonzi apedza. That's why muchizoona kuti even in medical field nemascientist ane nguva dzaanozoti this is not, vanozoti there is no scientific interpretation to this but only spiritual. But only spiritual. So ndikunodzoka ndoti inini kana uri munhu anorarama kuvanhu, pane dzimwe nguva dzaunofanira kumboti Mwari ndipfekeiwozve ndidarika apa. Bisai umunhu huri mandiri, mumboisa umwari mandiri, ndimbopfekwa nesimba raMwari. Samson ari kuti pataverengesa kubhuku yaJudges 16 verse 28, Samson in other words ari kuti make me a little god for one more time that I can destroy these people. I want me to have power that I do not have. In this moment, ukatarisa vaisamupa chikafu. Samson was lean and weak. Vamubvisa maziso kwete muoperation kukwada bvura kudai. In pain. He was in pain. He was not comfortable. They were fighting. Remember kuti akambopisa minda yavo nemakava. Akauraya vanhu vake 1000 men neshaya yembongoro. Saka vanhu ava vaisabata Samson zvakanaka nekuti Samson was not their saint. Samson was not a good person to them. They were actually making him suffer for what he has done to them. But chavakakanganwa ndechekuti uyu munhu uyu ane rimwe simba ranga riri extraordinary riri pamusoro pake. He was a man on a mission. Kuno munhu kuti unombotarisa woti yangu ichapera rini, ndiri kuti yako inopera zuva raunopfekwa neumwari. Pane mumwe munhu ari kuti ndinopadarika sei, unopadarika zuva rauchapfekwa neumwari. Ndine mumwe munhu ari kuti panoyambukika sei,
uchapayambuka zuva raunopfekwa neumwari. Zvinobva papi mufundisi? Kana wapfekwa neumwari, hakuna anovharira denga, hakuna anorambidza denga, hakuna anorejecta denga, hakuna anomisa denga, hakuna anoslowa down denga. Zuva raunopfekwa neumwari ndo zuva raunodarika pauri kutadza kudarika. Zuva raunopfekwa neumwari ndo zuva raunoona kuti izvi Bhaibheri robva razoti zvakaitwa sei, zvakaitwa kuti mukuru waMwari uonekwe. Unotonzwa Bhaibheri rayatsotaura kuna Joshua rikati anoti pamberi kuna Mwari, pamberi pevaIsraeri zuva imbomira, kureva kuti paisadarikika asi apfekwa neumwari. Nekuti hakuna munhu aigona kumisa zuva, hakuna munhu aigona kumisa mwedzi, aida kutanga apfekwa neumwari. Amen and amen. Ukatarisa vese vanhu vanoita minana pane nguva yavanopfekwa neumwari. Pfekwa neumwari so zvokuti unosangana nemunhu anouraya otadza kuuraya, unosangana nemunhu anoponda vanhu orega kuponda, unodya zvinouraya worega kufa. Vanhu vanokurongera rufu rorega kuvepo. Why? Wapfekwa neumwari. Ndinemwe munhu wandoda kuti amboti muservice ino, Mwari pandiri ndoda kumbopfekwa neumwari. Even ikawa 1 time, even ikawa 5 minutes, even dzikawa 10 minutes, even dzikawa 5 years, ndoda kumbopfekwa neumwari. Pane nguva yandiri kuda kumbopfekwa neumwari. Unoda kupfekwa neumwari zvekuti nyika inotadza kukukonteina. Vanasara vakaipinda iyoyo yokuti akapfekwa neumwari akaita mwana pamazuva ekukwegura. Vana Elizabeth vakapfekwa neumwari vakaita vana pamazuva ekukwegura. Pane mumwe munhu anofanira kumboti pane dzimwe nguva dzaunofanira kumbopfekwa neumwari. Kungonzwa kuti zviri pano zviri kuda kuti denga rindipfeke, zviri pano zviri kuda kuti Mwari vandikundise. Chechi yakanyarara kuti zii, chandisi kunzwisisa ndechekuti uri kuzvinzwisisa here kuti pane nguva yaunofanira kupfekwa neumwari, zvokuti unoyatsoona kuti yes, ndiri munhu, but apa handidi here kumbopfekwa neumwari, handidi here kumborangarirwa nedenga. Uchinyatsotarisa unoziva kuti pamwe pacho unozoona kuti Mwari David anotonzi pakurwa kwake anga asina simba, anga asina experience, he was a youth, but unonzwa achitaura kunzi anototi ndichauya kwauri nezita raMwari wekumusoro-soro kudenga. Kureva kuti paari kuenda kuna Goriati haasi kuenda muphysical, ari kuenda akapfekwa neumwari, achirwa hondo yaMwari. There's time that you need God to overshadow you. Ukaverenga Bhaibheri rinoti kuna Mary achibvunza Gabriel, mati ndichabati ndichazvara mwanakomana, zvichazova sei ini ndisina murume? Zvikanzi Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako. Kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kana Mweya Mutsvene auya pamusoro pako, he overrides certain principles for it to happen. Why? Wapfekwa naMwari. Amen and amen. Amen and amen. Kune vanhu vanorwa ngozi, kune vanhu varorwa nemadhimoni engozi, mweya yengozi, mweya yekushandiswa, mweya yenhamo, mweya yekutenderera. Pamwe pacho inotongoda kuti iende kana wapfekwa nemweya waMwari. Vamwe vacho une background isingaite kuti upfekwe nemweya waMwari, but kana denga rikakurangarira hakuna unokuramba. Shoko raMwari rinoti Miriam naAroni vazobuda muIjipita, vakumberi murenje, vagadzikana, vanozobvunza Moses. Vakati, iwewe Moses wakauya ne10 commandments, but wakatyora mutemo 1, wakaroora mutorwa. Uyu mukadzi wauinaye uyu haiti. Moses achitaurirwa naMiriam naAroni. Ukadzokera kunotangira, Miriam was the sister who was watching over Moses. Ari uko kurwizi, Mwari vakati makriticize munhu wandakaisa panzvimbo, Miriam maperembudzi, Aaron haana kurohwa nemaperembudzi because anga akapfeka ephod semuprofita.
zuva raakabvisa efod ndozuva raakarohwa nemaperembudzi. Kureva kuti pamwe pacho kana Mwari vakuita zvinhu zvavo vapfeka munhu, sometimes background yako inogona kunge iri very far away from the principles dzekunamata, from the principles dzekureceive a blessing, from the principles dzekureceive nyasha. All right, ngatimbodzokere. Let me validate my point. Munhu aibereka mambo, munhu aibereka mambo nevaprofita raiwanzova dangwe. Jesus dangwe, the Baptist dangwe, mwana wedangwe. But Jesu iye akaberekwa from a widow. Ruth achibva kuMoabi anonopinda mugenealogy yaJesu afirwa, onoroorwa uko kwaanoroorwa uko naBoaz. Ukaiverenga unoona kuti 5-6 generations Ruth anga apinda, but kudhara tine tichiti tiri kuda chiri pure kuti chibuditse chiri pure. Mimwe mitemo yepanyika inodamburwa nechinhu chinonzi grace. When grace abides upon you, it breaks protocols. Kana Mwari vakurangarira vanodambura mamwe maprotocols epanyika. Dai Mwari vaida kuti titi vatsvene vega ndo vashandiri vake, vazhinji taisatombobvumidzwa kana kupinda padore chechi. But when grace comes, it qualifies the unqualified. Grace brings what human nature do not comprehend. Ndausvika patime yedeliverance yatichasvika panguva yatinonamatira vamwe vanhu. Kana iwe yauchazvinamatira, being delivered from your situation, but haugoni kubuditswa nesimba riri muna mufundisi. Unobuditswa that moment yauri kuti Mwari ndipfekei. Ndiri kuda a moment yekupfekwa nesimba raMwari. Ndiri kuda a moment yepresence yaMwari. Ndiri kuda a moment yekusangana naMwari. That's why muchiona kuti vamwe vafundisi vane grip over vamwe vanhu. Anoudza munhu kuti ndindakakusimudza kana ndisingachadi ndokupanira pasi. Zviri kureva kuti akasimudzwa nemunhu asina encounter naMwari. Ukasimudzwa namufundisi vashandiswa naMwari, iwewe wakasangana naMwari wacho, mufundisi iwe havagoni kukudzikisa. Can I repeat this? Why? Because kusimudzwa kwevanhu iprinciple yaMwari, haisi principle yevanhu. Can I repeat this? Kusimudzwa kwevanhu iprinciple yani yaMwari. Samuel aisagona kuzonoteera so asina kutaurirwa naMwari kunziti obva ati ndakukudzikisa. No, akambomutuma kuapoint kuna anoenda, aifana kumutumazve kunobvisa. Kureva kuti paunoita encounter naMwari mudeliverance, paunonamatirwa, don't use the power of the preacher or the power of the pastor. Iwewe sangana naMwari, iwewe iva neencounter naMwari. Inzwa kuti Mwari waisa wandibata kunyange wabatwa nemuprofita. Kureva kuti that blessing yaiswa pamusoro pako ngairege kubva kumunhu, ngaibve kusource. Ndiri kuparidzira mwe munhu. Ndakanzwa mwe munhu achinditi mufundisi handigoni kubuda chechi iyoyo. Mufundisi wacho anonditorera anointing yangu. Ndikati, what was the agreement on the day of anointing? Did the pastor say, I am anointing you in my capacity? Or did the pastor say, I am officiating the anointing of the Holy Ghost? Kana aka officiate raMwari aribviswe nevanhu. Kana aka officiate rake iye anoribvisa. But kana riri raMwari, that's why muchizoona kuti Mwari haapinduki pakutaura kwake. Akasimudza munhu kudai, amusimudza Mwari, amudzikise pasi.
kana wasimudzwa naMwari haurowerwi pasi nevanhu, kana varangarirwa nedenga haudzikiswe nevanhu, kana vaitirwa zvakanaka naMwari hauparadzwi nevanhu. Do you know kuti Samueri anotonzi naMwari, enda unobvisa Eli? Haana kumuka achiti ndatsamwa. Masikati anoda kuti unzwisise kuti muupenyu hwaunorarama une nguva dzaunoda kupfekwa naMwari. Muupenyu hwaunorarama une time yaunoti God be upon me. And iyoyoyo pamwe pacho inoda declaration yamufundisi, pamwe pacho inoda your own declaration. Kuti nhasi ndiri kudeclare I'm having an encounter naMwari. I'm having a personal encounter naMwari. Samson antokumbira. Notodwa Samson achiti, oh God, remember me. Please give me strength one more time so that I can pay these Philistines back for putting my eyes out. Hondo hombe yandakaona inoraramika muvanhu, chirwere changu, hope dzangu, nhamo yangu. You possess your problem and you love your problem. Any problem that you do not want, you can get out of it. Any problem that you are tired of, you can get out of it. Kune vanhu vakawanda vekuti when they dream poverty. When they think poverty. When they see fear. Ndinotaura nevanhu vakawanda nekuda kwenature yebasa rangu. One person phoned me during the week. Ndikanzi baba ningi vandikumbira mota vanoda kuenda nayo kuZimbabwe. Ko vakaita accident mufundisi munzira zvinobuda here? Iye kana achienda anda kuenda achidzoka. But baba vanofanira kuita accident. Ko vakaita accident munzira. Minduro yangu yanga iri nyoro, ndikati ko vakasaita. Zvikanzi it's 50-50, ndikati it's 99 out of 1. Because ukatarisa the probability yekuti munhu aenda kuZimbabwe adzoka, it's 98%. Because unoona kuti pese panoenda vanhu, dai yaiva 50-50, dai tese takapera kufa. Because kangani katakaenda kuZimbabwe tikadzoka. Pese pawaenda uine 50% chance uchingoita very lucky, dai takafa. Saka mukana wekuti ukaenda kuZimbabwe unodzoka, it's 99%. 1% ndoyokuti zvichida. Mundege vanobva vazoti, in the unlikely event of water landing. Avati in the event of water landing. Vanoti in the unlikely event, ndo chirungu chemundege, ndakatochidzidzawo mundege ichocho. In the unlikely event of water landing, here is the inflector. Iye ari kuti ko vakaita accident. Do you know what we look forward to, we create it. What we anticipate, we create it. Ndakangoti baba, kana musingadi nemota yenyu musavapa, asi musavashuvira kuita accident. Anditi, imi kana musingadi nemota yenyu musavapa, but the accident siyanai nazvo, it's too extreme to think kuti vachaita chii? Accident. Ingotaurai kuti I do not want to post mileage on the car. Inini ukatondiudza kuti ndikakupai mota yangu mukaita accident, nobva ndabvunza kuti maakuroya kani, maakushanda kunourayiwa vanhu. Mbotarisa munhu ari padhuze newe kuti usazvishuvira zvakaipa, usashuvira mumwe munhu chakaipa. Munhu anochengetwa naMwari, uye munhu akapererwa Mwari vanomupa nzira yekubuda. Munhu akasikwa naMwari, pese paanopererwa, musiki wemunhu anodzoka neanza. Munhu
Do you know chinhu wani chandinofarira Mwari? Even munhu aita mistake, zvazvokuti this person has messed up, he has done something undoable, Mwari vanongoramba vaine chimwe chirumu chegrace. Unotaura kuti kune vanhu vakauraya vakapinda mujeri vakabuda vakuziva Mwari. Kune vanhu vakaita zvisingaiti Mwari akavanzwira nyasha. Last week ndaitaura nyaya yereconciliation. Masikati anoda kuti mumwe munhu azviregerere. Please, ekwana Mwari, uzviregerere pamamistakes ako. Nhumbu dzavakabvisa, vanhu vavakaurayisa, imba dzavakaparadzisa, mistake yawakaita iwewe, anditi, don't hold on to yourself and make it a pain to yourself. Kana wakaita mistake, wakatoita mistake, pinda muprayer. Moti Mwari makati, when you are hurt, when I disobey you, when I dishonor you, you love me. And move on. Kune vanhu vakawanda vari muno vakazvisungirira pamistake yaakaita. Wakaita mistake hauna kufa. Dai Mwari vaida kukuuraya saAnania naSafira, dai vakakuuraya. The fact yekuti vakakusiya uri mupenyu, vada kutoyanana newe. He wants you to go forward. Yo, ichocho ndo chinhu wani chatadzisa vanhu kuwana mamiracles avo. Anoti akagara kudai woti nezvandakaita zviya gore riya, nezvandakatadza gore riya, nezvandaka. Mozisi akatouraya muIjipita. Bhaibheri rinongoti do not kill. Harina kumboti muIjipita kana muSamaria kana muchi. Rinongoti do not kill. Ende yanga isiri yake akatopindira gwa, but Mwari vakataura naye. Kune vamwe vanhu vanofana kuzviita let go. Kune vamwe vanhu vanofana, you need to let others go, you need to let yourself go. Yourself. Zviregerere. Ndataura nomwe munhu ati mufundisi ndaakuda kuroora, aindifonera from western countries, akawanzwa one of my statements pasocial media. Ndikati uri kutadza nekuroora. Ndikanzi kwandakabva nako handigoni kuroora. Ndikati chiri kunetsa chii? Vaanditsanangurira nhoroondo yake. Ndikati panyama hazvisi feasible kuroora, but pamweya zviri feasible kuroora. Hautadze kuroora nekuda kwemapast mistakes. It is past. You cannot correct your past, but you can change yourself from your past and become a better person. Ndakabva ndati iwe ndo unotoziva kukanganisa kwako. Munhu ari kuroorwa neve atokomborerwa nekuti waakuziva kushata kwazvo. Amen and amen. Ndinomwe munhu wandoda kuti masika deliverance yatiri kuitira vanhu, imwe yacho is bitterness. You need to deliver yourself. Imwe yacho is bitter. Kuna mwe munhu wokuti wakamutsamwira so zvekutoputika ipapa pahana yako iri kutobika manhanga so une hasha, but moyo wako iwani, usaukuvadza, let it go. Vamwe vanhu vakatsamwira vana vavo, vamwe vanhu vakatsamwira vabereki vavo. Do you know vanhu vanoti kuvadzisa nehasha havasi vatorwa? Because mutorwa mukakanganisirana munoparadzana. Vanhu vari immediate kwatiri. Let's release certain things. Ngatimboite a moment yeumwari. Kuti Mwari ndipfekei. Unoda chinzi pamazuva ekupedzisira ndichadurura mweya wangu. What is the purpose why God is pouring His Spirit on people? Is for us to be able to do certain things that we were not able to do on our own. When the Spirit of God is upon us, it enables us to do things that we could not normally do in our human nature. So the power, andikusiyei muri mega, ndinokusiyirai mweya munyaradzi. That is the enabling spirit that makes you do what you are not able to do. Why is it so difficult to be released? Because the devil speaks a lot to us. The devil speaks a lot to us. 9 out of 10, if you are not careful, you are in conversation with the devil in your own mind. You are discussing, you are making conversations, you are condemning, you are partnering, and you are driving with the devil.
ndaitaura neimwe hama zvikanzi mufundisi, kumhuri yekwedu hakuna kana munhu 1 ari normal. Ndikati mati kumhuri yekwenyu hakuna kana 1 ari normal. Ndikanzi mufundisi, vese vanopenga. Ndikati ndinotenderana neve, vese vanopenga. Iwewe wacho uri normal here? Kana dzinza rese richipenga, iwewe are you normal? Zvikanzi why? Ndikati Mwari havangakusike uri wega uri normal. Kana iwe vamwe vese vachipenga, newe wacho unopenga. And the thinking yekufunga kuti mumhuri mavo hamuna munhu ari normal, don't you think kuti uyu ndiye wandiri kutaura naye ndiye asiri normal? Iye abenzi zvekutadza kuona kukwana kwevamwe. God cannot be made kukirieta dzinza rine mapenzwozvo. Mwari havangarasiki kuti vana manhivi vese amapenzi kubva kuvana nekunanatsa voshaya voita mapenzi. Mwari kukirieta dzinza remapenzi. Iye anga akupenga zvekutadza kuona kukwana kwevamwe. And if you don't see, ndakamuudza ndikati pauchabva panapa uchati futi ini ndinopenga, because hauna chakanaka chaunoona muvamwe. You see what I'm saying? Well, not if the devil wants to take grace away from you, he creates negativity in other people. You see, so liberate yourself, deliver yourself from seeing negative things. Deliverance ikaitwa mu spiritual, isina kuitwa mu brain. Hauna kuoneni. Ndaitaura nevamwe mai zvikanzi I can't drive fast. Nemafambiro anoita mota mumota, hanzi ndinoona mota tichiti vhi mufreeway. Mufundisi nendiri pai. Kuona kuti iye pachezvake akatozvitemera chiga. Ndimi munomboenda kuchechi dziya dzinotemwa zviga. Nokuti tatema chiga. I can't drive. So ndiri kunodzokera pauri mudikani. Ndiri kushumira kwauri mudikani. Ndiri kuti mangwanani ano ndoda kuti umbopfekwa nei moment yokuti Mwari ngauye mandiri. I need that power to do things that I cannot do on my own. I need that power to overcome things that I cannot overcome on my own. I need that power to take myself to the next stage that I cannot take myself. You need Mwari. Mboita wa Samson, yanobva hanzi achadurura. Hazvina kunzi achazora. Ari kudurura without measure. Kana uchidurura, concept of pouring inodeterminwa nereceiving container. Can I repeat that? Concept of pouring inodeterminwa nereceiving container. Parinenge razara, we stop. Handizvere. Saka iwewe unoda kutora how much? How much do you want to take? Ndomboti mangwanani ano Mwari vatibatsire. Kubatsirwa chaiko naMwari muservice ino. Matiri kusvika paservice ino iyi. Ndoti vamwe vanhu kune mumwe munhu wekuti every time panotaurwa deliverance you don't get through. You don't cross. Haupfuuri. Asi nhasi unodarika. Mwari verugare ngavatibatsire. Nhasi unodarika paunofana kudarika. Nhasi unoyambuka paunofana kuyambuka. Hakuna munhu anogona kuramba ari panzvimbo 1. Unofanira kudarika. Praise and worship. Nhasi kune mumwe munhu anofanira kudarika. Kana pasingadarikike uri wega, ndoda kuti uyambutswe naMwari. Ndoda kuti denga rikuyambutse. Ndinoda kuti Mwari vamasimba vose vakuitire zvakanaka. Pane simba rinobudutswa nevanhu, pane simba rinobudutswa naMwari. Kune vanhu vakawanda wekuti you stay in one situation, in one condition for too long. You stay in one condition forever. Okay.
patiri kuimbirwa nepraise team ndoda kuti umbonyatsofunga kuti what is it that I want the Lord to be upon me. Ndechipi chinhu chandinoda kuti Mwari vandiitire. Handisida kumanyisa. I want you to meditate. I want you to meditate something. I want you to meditate about your life. Ndoda kuti Mwari akuratidze muservice ino kuti I want to be delivered from this. Kana usina deliverance yauri kuda zvakakunakira, I want the Holy Spirit to open to you kuti ndakuda kuenda kulevel iyi, kuti Mwari akuendese kuna another level yakasiyana nemalevels emazuva ese. Nditenderei kuita munhu waMwari panzvimbo ino ndimbodeclare kuti hakuna dhimoni, hakuna mweya wetsvina, hakuna declaration yakaitwa pamusoro poupenyu hwako isingadarikiki. Hakuna chirevo chakaiswa pamusoro poupenyu hwako chisingadambuke. Hakuna mhiko yakaiswa mumhuri isingadarikiki. Kana mweya mutsvene ati pfeka, Mwari vaunza umwari hwavo pamunhu, munhu anoshandurwa. Shoko raMwari rinoti anoshandura vatumwa vake kuvaita mirazvi yemoto. Anoshandura vanhu kuvabvisa pamastatus asiri right achivaendesa kumastatus anobatika. Hakuna chirwere chinoramba kunzwa Mwari. Ndiri kudeclare semuprofita wepanzvimbo, ndiri kudeclare samufundisi wepanzvimbo, we want to arrest every rebellion spirit iri muupenyu hwemunhu inorambidza vanhu kuenda kumberi. Ndine vanhu vagarisa pamasituations, mamwe acho asinganzwisisike, mamwe acho anonzwisisika. Ndoda kuti umbosimudza izwi rako patiri kuenda pamberi nepraise and worship, uti Mwari chimbondipfekaiwo neumwari pamasituations andisingagoni kudarika ndiri munhu. Imbondipfekaiwo nesimba pamasituations andisingagoni kudarika ndesemunhu. Muservice ino ndoda kurayira zvirwere zvakafanana neasthma, ndiri kurayira zvirwere zvakafanana nediabetes, ndiri kurayira maaccidents. Vamwe venyu makagadzirirwa rufu gore risati rapera, vamwe makagadzirirwa nhamo gore risati rapera, vamwe makagadzirirwa kunyadziswa gore risati rapera. Mweya mutsvene ngaatibatsire muservice ino timbogadzirisa zvese zvinoda kugadziriswa, tikorekte every error inofanira kugadziriswa. Mwari, kana muchindinzwa semuranda wenyu masikati ano, ndiri kutenda kuti hakuna mweya werudzi kana mweya wetsvina kana mhiko kana mazwi anoraramwa atinoti kana tazopfekwa nemi Mwari oramba kudarika. Baba, ndiri kutenda presence yamweya mutsvene, ndiri kutenda presence yevatumwa, ndiri kutenda presence yeanointing yenyu muservice ino. Baba, kana matinzwira nyasha sekereke, vanorwara ngavapore, vasina ngavave nazvo, vanoshaya ngavagamuchire. Baba, kana matinzwira nyasha pataungana mangwanani ano, patakupinda mumasikati esande, Baba, ndiri kuti zvivanda ngazvive nenzeve, madhimoni ngaave nenzeve, nezvirwere ngazvive nenzeve. Baba, tatouya pamberi penyu mangwanani ano, pfekai kereke nesimba, mweya waShe burukai panyama yose, pfekai kubva kupraise team, vatungamiri vesvondo ngavapfekwe, vana vasikana ngavapfekwe, vanakomana ngavapfekwe. Baba, kana matinzwira nyasha mangwanani ano, taikuda kwenyu Mwari, simba ramweya mutsvene ngarionekwe, ngozi ngadzichienda kekupedzisira, zvirwere ngazvi urova shaiwa mari.
Praise and worship. Kana zitare nyurodanwa amutisie takadaro. Kana zitare nyurodanwa amunozviratidza. Kana zitare nyurodanwa amutisie takadaro.
Thank you.